Ratuman Machainzi Ayo Ras Ali Chauyachi critically Ngoma zachoka ndetse kumali Machainzi Wakuda kuyedza bhutsu yachoka vaudze kuti nesu vanochoka nekuti kunyepa chibabababababababa. Tauya nengoma meno vanotishora nyangwe zvakaoma vanoda kutitsoma azipedza zvikati chibada ngoma ibaba vati chibaba pedzeza imasipotsi tisu takati nomaya mushini tichiroma ngoma mvune tilewini tabutika chingoma tatavava vamwe votikairoka asika vakatyoka patipire kutatipetakanofuma kumaguma tichadzirova kusvika pfuma ngoma dzacho ndomatuna kwese kwavaenda ngori tumatuma tauya nengoma meno vanotishora nyangwe zvakaoma vanoda kutitsoma azipedza zvikati chibada ngoma ibaba vati chibaba pedzeza imasipotsi tisu takati nomaya mushini tichiroma ngoma mvune idzi dzangoma dzamashuwa pamimhanzi tamachuwa tangwa vamwe vakutoita zvamakuwa nekuti tavanhuhwira samanyuwa yakuti vanga vakachaitswa vanga vachaira kuti batanidza vachida kuti sanganisa pamwe pacho vachitikanganisa apa chibaba mafekta pena pradzomani ndiri intatena vaudzenyi vasati pena kuno kumachainzi vahamachena ngoma dzacho igehena ukadzibata dzinopena wototsvaga feni nokufena pano pachizulu siya kungena sakanate vari kuvunga kuti pamwe tichadzora chimo atitsore senge mupora tilete vawesa kumapera achipena kachinga chirungu kutashola varatidze kuti tozvikona ndapingana mukoma ndosiya futi vari koma lalichibaba chimononoka papasa lati atisikwasa kana zviya zvemutemo uya welumo pemanedemo asi kwete mutemo chiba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 lisote echamtelevera kulitikanga mshumba Bosi wani, mahwani